Mashamari muri Zimbabwe nhasi tiri pano tiri pabasa redu ndona ungoona tiratidza uko totanga kuti takwenda kuenda pamusoro pakakwira makomana tienda mberi nebasa redu mashamari ndinokufarirai sekutifarira kwamunoita toti chimbondimvira ndimboro wakajaive kangu wabvu ona kuti chimbondiroerai ndimboro waka benzo ndimbofadza vama dzangu mashamariyeni obatanyi vaitimbiro benzo akuda mburu wakajaive kangu kavana mburu wakaiga Benzonzo, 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 benzo, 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 Say guys for the people, Johnny Head. My one I buy a manje ring beam for the people.
Skedere mduze. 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 Skedere. Bana kama kupesi. Wewe kwa lista abati funi. Asa tu watafuta. Hata ndo gomero. Washy ambotaura uri kuti kudi nebasa redu chimbozorora. Aiwa basa rokurowa. Yapa tirifisi Washy ataurisi. Ground. Basa rakarowa chaizvi. Umuti sei? Inonga aikakona kubudei. Vakasvika rachiongorora kuti zvazvisaita kubuda neplan zvichienderana neplan zvese zvaona zvese zvakaenderana maziranda edu marooms edu ese ari kubuda zvakanyatsa kunaka. Hatina kana chekuchema. Mabhidzi akagona kukopera. Aiwa vanokopa ndofu rakangwara rinokopa. Mazviwa here? Rakangwara rinokopera. Aiwa vakagona vakatogona hapana. Lucky brick. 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 Take out.
Tinofara sezvamuri kungoona izvi yevigaro ziva ndo zvatinoita tinoda nekufara nebasa redu harimire rongofara futi nekufara kwamuri ngoona kufara kwebasa kutaura kuti basa redu tinochenenzera basa redu vanga muri ngoriona mashamari nemhuri yeZimbabwe nevanotisigira rambai muchitisigira neso tichikutsvakai muchitipa mabasa edu tichiraramisa mhuri dzedu tinotenda chaizvo mashamari enu vanondisekuru band bo amuri kuona pano ndini zvangu ndava ndakapakachira bheke nyowani randakapuwa handipotosodi ndakapuwavo saka richambobuda muvhidhiyo saka mapira achaenda apa pakona nepakonapo nekukicheni ndo zvichaitika ipapo mona ring beam yedu yokusaidhuko right yakatokaswa ikatodi ikafamba zvakanaka saka apa pafurani papakamirira kuti mapira ange aripo zvakare saka from there poitwa mamwe malines achaiswa then totanga kugadzira roofing for thy people saka totaura kuti isusu project yedu taingenga for the meantime totarisa kuti 4 weeks nemazuva imba yedu yava apa kureva kuti tinoita less than 2 months kuti imba inge ichiita sei ichiti hwahwa champepepe handimozviona ine mari saka mamwe mabricks edu ari apo ari kugadzirwa kuti tigozokwidza mudenga nemudhuri wedu zvinofadza handiti babatai mbotaura itiwe ichokati sister Shero mashamari eni muri kungozviwira abata sister Shero aitigwa chinhu chakanaka abata sister Shero ndofunga muri kungoona kuti timu yavo haina kumira zvakanaka timu bhaka inoti kana yasvika inodai seizvozvo hatingakutaurirei zvakawanda izvo muchizvitozviona pamasure pangwa ndo zvatinoita izvozvo takabatana nasister Shero nawashi kumasure zvakare vose washi varipo vachimanya nesu nemaplani edu nemaplani achizodzoka chazvakanakira manje ndezvekuti vanobva vadzoka vachimboona kuti plani yachoni zviri kufamba sezviri pabepa zvavakadhirowa here mozviona kuti timu yacho yakabayiwa aiwa yakabayiwa hakuna hapana haungamboiti shortcut hapana paunoti apa pose panenge pakangosunga zvokuti hapana paunofungidzira kuti pachaitwa chitsotsi hazviti hakuna hazvigoni saka isu tinoita zvinhu zvakanaka motibata then tinosvika pana kwatisingasvike nyange kwamunoti hakusviki mabhazi tinotosvika isu ndokwedu manje koko kwamunoti hakusvikiki isu totoda kusvika saka gaizi kana pane vanhu vesauda kutora basa mondibata pa0787872285 as usual saka chakubata zvakare pachikapu chotera babai.